Mapurisa namasoja nema-state security of agents, ma-CIO namasoja nama-CID nema-magistrate. Problem yandiri kutiwa nayo inini inoita kuti iwewe mhuri yako kana kuti iwewe pache zvako mangwana uve munhu uri nani kana kuti uve munhu anorecognize. Yandiri kutretenewa nayo kuda kuiurayirwa kana kuda kuurawa nevakomana vapambe pfumi. Mangwana iwewe moyo wemunhu kana kuti brain dzemunhu, ndoda kuti ndikuudze chokwadi, zvawaida zuro hazvo zvauri kuda nhasi. Moyo wemunhu wakafanana nehwedza. Hwedza nhasi inogona kumuka kuchinaya, mangwana kotomuka kune zuva kuchipisa, pamwe potouma, pamwe pakanyorova, pamwe pakadii. Saka kundovira kwezuva, muswero wezuva, hwedza inochinja. Saka zvaida vanhu zuro nezviri kuda vanhu nhasi zvakasiyana. Kwamuri ndiri kuisa meseji kwamuri mimasoja imini, because muri kutsikirira vanhu vari kuda kuita kuti imimi muve vanhu vari nani mangwana. Nemi ma-security state of agents, ma-CIO namapurisa namasoja, zvinhu izvi muri kuzviona zviri kuitirwa mamwe maZimbabwe vakatokurira muzano PF, vakazoona kuti tiri kutambiswa bhora ramadhende, tiri kutambiswa bhora mumadhaka, tiri kutambiswa bhora mutsvina, tiri kutambiswa bhora pasina ground mukazara miti. Makambori machibage musango imi musina kutemwa muti kana kupuripewa kunzi apa pane ground rindoda kuzorima chibage kana ndoda kuita famu yangu apa kana kuti ndoda kugadzira dhemu rokuti kana ndoda kuzoita zvandinoita mvura ikanaya yodhamba imomo, yodhama imomo, yadhama then ndozopomba neinjini kana kuti ndozoteka nomugomo kana kuti nebhagedhi ndichienda kundodirira kugadheni kana kuti ndoita dzimwe plani dzokuti dhemu kumusoro, field kuzasi, then ndongovhurira mamwe maplans angu ndichingoita madhiri angu. Hazviko izvozvo. Saka problem yamusingazivi ndeyekuti zano PF yakaenda mberi kwenyu imini. Izvozvi zano PF iri mberi kwenyu imi musati mavako. Ndo zvamakaita. Distance yamakapiwa masoja namapurisa mulife yenyu yakangofanana nokubva kuCameroon kana kuti kubva kuTanzania kusvika kuCape Town. Saka apa pane gap apa. Saka inimi pamunenge muri kuTanzania, zano PF yatova paCape Town airport yava kuda kutokwira fly yokuinda kuEurope. Ndiri kuda kuzama kutaura kuti kudii. Saka pamunosvika imimi pastage yavanenge vachifunga vanhu vezano PF vanenge vatobva ipapo, vanenge vatova pane zvimwe. Saka havagoni kunge vachicompleta mapromises. Vanogara vana mabroken promises, vanogara vana maempty promises kuma-citizens, kuma-Zimbabweans. Handi mapaona. Saka pamunoda kundosvika pavari imimi masoja namapurisa vatobva vatova pane rimwe level kuti muvabate brain dzavo, moyo munosvika kuti apa takaitiswa apa, vatobva vatova pane rimwe level. Saka handizivi kuti kana muri vanhu vane brain dzinoshanda, muri kurimiswa kudzvara chibage musango risina kupuripewa, risina kukiliniwa, risina kana kubviswa matsanzu atemerwa pasi. Mondosvika modzvara chibage pasi pamasanzo, munopapinda sei? Sometimes muti watotemwa muhombe
unotore 15 tons kana kuti 35 tons kana kuti 70 tons kana kuti 150 muuyu. Ndizvo muri mimi mapurisa namasoja namasiyayo. Pamunozosvika ende pamunoti imi mabva kuparliament, ivo vanotosongana futi mukadhisimisa parliament yenyu kana kuti mukadhisimisa meeting yenyu panapo. Vanotova neimwe meeting yavo kuti iyi tapasa iyi, what is next. Saka vanogara vane ma-plans and advance pamusoro pamapurisa namasoja nama-security state of agents. Saka imini munanga muchiti makachibata kuti dzvi, but Mnangagwa netimu rake vakatokubatai kudarika imimi masoja. Saka hamuna plan muri kuitiswa, muri madofu mapurisa namasoja. As soon as you begin to be above of them, vanotokuti you sell out. Nokuti wava mberi kwavo, ivo vava sure. Ndozvoita vanhu veZANU-PF vakaona kuti wakuinda kumberi kwavo wadarika pavari, kana kuti wavasvikira vari paairport vasati vatenga matiketi okuitazve okuti vagone kuvambuka vaende kubhodha, vaende bhodha reEurope, vanototi you sell out. Nokuti wavabata brain dzavo, ndozvavanoita manje. Mukanzwa pavanoti sell out paya vanenge vabatwa mapin code kana kuti mapasswords ezvinhu zvavanenge vachiita, mapasswords. Kana uri politician wanga uri mupolitics dzeZANU-PF, hautizi Zimbabwe uchiinda muSandton muJoburg, because Sandton musha wembavha dzeZANU-PF, Joburg yese musha wembavha dzeJoburg. And they are easy and quick to get you. Saka muri kumhanya madhaka, ukangeisa chinhu chokuti iwewe wava kuona kuti ZANU-PF apa iri wrong apa, uri muZANU-PF you sell out. Hati munoona kuti Geza wakatenda kumberi kwavo kumabhodha avo havachatomudi zvachese. Mudhara Geza vanototi he is a sell out, because ari mberi kudarika ivo. Pavanenge vachitivo vavharira iye anoenda pastage iri pamberi, saka vari kumuti sell out. Zvakafanana naChiwenga paakatanga kutaura nyaya ye-security threat, corruption is a security threat. Tatenda Mavetera akataura kuti Chiwenga it's a sell out. Siyanai naye Mnangagwa munomuvengerei. It's a sell out because wakanga Chiwenga anga above yama password nama pin code avo akatomabata akatoona kuti pin code inobewa so password iri so inonyorwa so panyaya yebrand avo. Oh, this is fucking sell out.